Fumbwa Ulbert. Muri pamwe chete. Na huyo. Changamire nyari pamberi penyu nyaya ndekuti huya kudare tigadzirise zviri kunetsa mumusha. Nembo dzangu chitupa nemere dare mutore zvoro ndi Palestina. Director kuna Fumbwa Ulbert. Andichwacho muripo na sabo kwacho aripo. Bati kana muripo imishe nzoke. Taura yini. Ene muzukuru Anonza muzukuru George. Taura saka tatisikaziva kwake. Saka takazomutsvaka timataziva kuti ndiwapfungwa ndiwo watinawo muno. Saka taida kuti timuturire mwana wake. Asi ndichiziya inini musati maturira uyu anga aine zvinhu zvake zvaakanga ainazvo asati arwara nepfungwa zvamakatora imimi. Zvinhu zvacho mazvidzora here sezvani munomutumira nezvinhu zvake kuna baba wacho nezvinhu zvake nesitende yake zvese momuturira kuti ndo baba wacho waziye. Zviro zvakatorwa nemunin'ina wake. Munin'ina wake ndiye akatora zviro. Uri pari? Ari kupi? Right. Nditene mugare mese. Ndidi wakatora zvinhu zvake zviripi? Takashandisa zvimwe zvacho zvaishandisika. Ogoshandisa zviro zvemunhu afa here? Kwete. Saka unoshandisa sei? Handi munhu akanga ari kurwara nepfungwa achibva apondayo mukadzi wake. Handiti? Sandizve? Takazotozvinzwawo zvatoitika pataenda kujeri musati manzwa iwe wondodya zviro zvemunhu. Unozanizita zvino. Chiwandika Divas. Ina uye akaitika kwaishe Gwasira kuti anga anorwara nepfungwa saka akauraya mudzimai musakuziya ndokubva asuka kuenda kujeri. Aenda kujeri akazoonekwa kuti pfungwa dzake dzinotoda kuti amwe matablets achidi kuti dzirambe dziri stable. Ndori kumwa matablets ako. Saka mwa matablets zvinovhiringika. Saka uyu aenda kujeri ndokusiya anga ine zviro property yake yakawanda. Ndokusara pamusha. Ndokusara kwakudya kutengesa mombe anga ine chi matongi mafertilizer magwere magedi bukuresi. Saka zvinhu izvozvo hazvipo zvinoita kuti abatsirikane. Saka uyu nehama dzacho wakatora wakadya. Saka vari kuuya kuti taakuturira ndo yatiri kubvunza kuti woturira here nekuti inyaya yakabva nemudare munomu uye kujeri pawakamudzora wakaita through dare rinei kuti tione kuti zvinhu zvake zvidzoke kuti awane kutanga patsva zvinotozivikanwa kuhurumende. Mama, sekutaura kwavari kuita ndandiri kuona kuti zvanga zvakanaka kuti pave nelist yezvinhu izvozvo kuitira kuti dare ringe richinyatsoziva kuti izvi ndo zvinhu zvakaita zvakatorwa. Now pane zvaanenge akusungirwawo kuti abvise zvaakuda kuzikanwa futi kuti achabvisa here, ari kubvisa rini. Mazvona ndiri kuona kuti zvikava nerekodhi yekuti pakatorwa zvakati nezvakati iye uyu anga achibvumira uyu wacho ari kutaura ava baba kuti vabva vawiriranawo nazvo zviri kutaurwa nedare
tichibva kune mumanga ndosatira makanganwa ndakanganwa ndakapuwa chibage chezunde saka ozouya ndozokupa chibage chekuti munondorarama naye muchimupa chikafu kusvika paanozondorima achizoenda mberi. Handiti Ishe Gwasira patinokupa allocation muhamaita kuti mupe special allocation yake. Right. Mambo sekutaurwa zvakamboitwa nejeri waya zvakanaka sekutora kwamazuva aita kuti wauya. Nyaya iripo ngekutoti vachidzosera zvinhu zvake zvose ngaapigwe zvinhu zvake zvose ngekutoti vamwe makuti advantage yekutoti uya akanga aita izvi mosara mototora motopona nazvo mototiza futi iyo sara achishupika. Saka list yacho iripo here zvinhu zvazvo? Iripo inani iwe ndiwo wakamirira mhuri uchida kuti mukudzora, saka tiri kupa list iyoyo kuti mudzore zvinhu zvake. Handiti nokuti hamungandodzori munhu imi makati anototangira pai. Anototangira pai kubvunza iyoyo. ngomana vanonesa because kana mukamupa chikafu chiva chiribva kunesa atambi. Aiwa isusu hatisi kutaura kunetsa kwechikafu tati zvinhu zvake, nekuti pamwe anenge ari kueka nenhayo kuti pamwe anenge ari kuti munoda kundiuraya nekuti makatora zvinhu zvangu zvaso asingatambiri chikafu chenyu. Because nawo iri pazvinhu zvamakatora. unoti pamusoro imambo kutaura namambo akatora zvinhu ndini zvatata kutarisira kuti tingadzosere mafertilizer. So nekunge zvinhu zvakatiomerawo nguva ineyo mari dzacho hadzisukumbatika kuti anekisiregatinzwetarione kuti zvinodzoka ndezvi pamwe tikati chibage chamakatora taakumupa chibage totiregerai uchainga fuku zvakatikwa ndo zvakadzoswa here zvakadzoswa zvacho izvi changamire handi zvangu zvinhu zvirongonongwawo kwazvirongoya ndaitofunga kuti pamwe ndiye ari kuzvishandisa asi handi zvangu zvinhu zvacho zvese zvakafa zvese zvakadzoswa zvangu ini zvakadzoswa mapaipi nemainjini negejo gejo racho rakafa nepuseki nemamwe mapaipi akatodzoswa handi zvangu nemapadza zvakadzoswa nemagwejeri zvakadzoswa handi zvangu. Toolbox yangu yese pakadzoka wheel spanner nesando 4 pounds hammer mashima aya spanner aya haana kutokwana. engine yekutanga ndo akadzoka, engine yechipiri haana kudzoka, manyowana ndandakatenga ekutengera ebasa resaya ese haana kudzoka, ese hapana chakadzoka, maaxo machiziri nezvese hapana chakadzoka, pakangodzoka ito tushoma shoma twakanga tiri mugomoso ndokuti kwakangodzoka tikaungefanika kunga utobedzi kuti tidzi tadzokesa zvinhu pasi pasina chadzoka changu nepuseki yacho haitona kana muroma haina kana chi ende handi yangu ini taurasi yakadzokesa yacho handongozivi kuti ngeyerudzi zvese zvikudzoka zvakana pipe yacho yakadzoka izvi 100 meters inde handisina plain pipe yakadaro anga akatodivhaidwa anga ari mundima dzavo anga akasetwa basa rawo saka zvinodzosera zvese izvi hapana changu. Zvakashota pane zvishoma zvakadzoka. Anga ine ma 90 kgs akaiswa macompound C anga ari 36 bags. Chibage anga ine 26 bags. Njera yekudya anga ine 4 bags. Petrol chigubu mamine 20 liters yanga iri muchigubu neyanga iri mujerikeni
then diesel oil mamine 5 liters, engine oil 5 liters, passport arina kudzoka, battery 27, rakanzi 27 volts, nesolar watt, solar panel racho 70 watt, maengine zvakadzoka but zvakafa, madhongi pakadzoka 5, mvuto, spirit level, mbeu akaenda ari 7 pakadzoka 5, mamwe akafa, mamwe akanzi akafa. Saka iye zvimwe zvacho zvaakadzosa pachibage akaunza nepseke blue, akaunza 2 buckets dzadzine zvipanera, akaunza 50 kg yechibage, akaunza can negejo nejoki neplastic drum metal ne2 mapadza ne1 lemo. Madhongi akadzoka apa i4, wati racho akazoritira mberi kwakarwanya. Mapaipi 60 mm by 140 pipe yakauya 1, tube 3 kg maize seed, basket, pot, 2 plates, mugoti nespoon. Ndochete zvakadzoka kubva pazvinhu zvaangainazvo. Iyo dai ndo nhau yacho iripo iyo. Tsangamiri, ndiri kudzoka futi ipapo ende zvaita zvakanaka. Saka ndinoimba kuti ishe zvavaine list iyoyo zvavida kuchionekwa nedare kuti zviri kukodzera kuti zvinge zvichinzi zvinofanira kunge zvichidzorwa apa zvakuonekwa nedare nemaongorere anoita dare kuti vaone kuti zvingabviswe nezvingari necessary kubviswa palist, asi zvinge zviri palist kuti zvijeke. Hapana chingazi chichiri necessary pakubvisa, zvinofanira kuti zvidzoswe zvese sezvazvichete chamamene. Achangamiri, ndinoda kumbobvunza pawerengwa listi wakateerera kuti zvawerengwa apa ndizvo here zvinge zvamange mechinzwa zvichitaurwa, imimi mune zvinhu zvacho hongu ndizvo hongu. Saka Changamire, inini ndiri kuona kuti ngawadzorere munhu zvinhu zvake kuti wakubvuma kuti wanazvo zvezvo wamudzosere. Right. Auya achiti takuda kudzora kuna baba wacho. Imi baba wacho munoti kune zvinhu nhau yezvinhu zvinofanira kuti zvidzorerwe apo zvinhu zvake. Hanzi imi baba wacho kuti munge mwana wenyu hanzi tauya kuti tikupirei kuti mwana wenyu uyu munoti chii? Handioni paine chakaipa kuti vandipe mwana wangu, asi nhau iripo ndeyekuti kana wandipa mwana kuti ndizodzoke mumusha mawo nemwana uyu akuteerazve zvinhu zvake, tinoona kuti ipapapo hapamiri zvakanaka. Tinenge tatombaa chinoita mwana wenyuka ari kuda kuti anga aine munhu anomuchengeta, achimupa matablets, achimupa achiona kuti ari kudya here, achiona kuti chii, mazuva kuti ari kutoti kudya haadyi chikafu chavo nekuti anotya kuti ndinoroyiwa. Mzee vanhu vakatora zvinhu zvake wachitofunga kuti atondofira kujeza. Saka ichocho chikamu ndochati kuti imi munodi irudare tichiona kuti zvinhu zvidzoke. Changamire, panenge pakati umi mukomana uyu waakugara handiko kunogara baba vanogara kuTemaru, uyu ane musha wakewo
nezvinhu zvake iko zvese zvatiri kuta. Aiwa, chatinota I think kana uri kunzwisisa kudzora kuti anorapiswa. Handiti wachimonita kuti asvika achimushatira kuti anoregera musha wake. Asi opuwa mumaoko avo kuti anodii wandorapise mwana. Wachirega kana wachida pano tinana chiremba vanokwanisa kuti chiri kunyanya kukonzera pachivanhu chedu isusu chinoonekwa kuti chii chinokonzera kuti pfungwa dzake dzimbopote dzichidaro. Handiti ari mumaoko avo. Izvo kudzosa zvinhu tochipa awa kuti wanoda nguva yakadii kuti wandounganidze kutowapa listi iyo. Zvimwe zvingangotore nguva wachidzora sekuti zvimwe wakadzora but zvimwe zvingatore nguva wachidzora nekuti apane pasina mari yacho. Asi wari kuti baba wachiite responsible ndoyatiri wataura kuti mwana uyo anoda kuti atombochengetwe semwana muduku wamuone wachimurapisa. Izvo zvinhu tichiona kuti zvidzoke. Ndo wanga wari mubvunzo wangu. Ipokapo zvefuti zvakare iye wacho pache zvake asisiri mwana mudiki asi iye taidzima ndikabvisa pati orai kwacho kuruoda kudzaiinoviringidza mutani ipai mupurisa ndauya ndiri kutsanangura ndeyekuti uyo asisiri mwana kwakuti atiwo munhu mukuru ndauya bata inhau yeurwere uripo. Saka kada kuti tizwo kwaari iye kuti zviri kutsanangurwa mudare izvi unozvigamuchirawo sei. Tiri kubvunza kwauriwe mwana. Mubvunzo uri kubvunzwa nababa uyu. Mubvunzo wabvunzwa nababa ndinotenda hangu. Mubvunzo wakanaka. Nhau iri kutaurika mudare kana iri kushandika mudare yauya nerutivi rusiri irwo rutivi rwayakauya naro. Nhau yanzvenga panhau payanga iri kufanirwa kuenda chaipo chaipo yaenda kurutivi rusiri irwo. Rutivi rwayaenda handirwo. Payanga ifanira kuenda chaipo chaipo ndepapi? Vanhu veprison waifanirwa kudai wari pano wachisarenda vanhu ava kuna Ishe. Imimi Changamire dai muri mavataurira kuti nhau yenyu vanhu venyu ndaunganidza vamakataura kuti muda kuti muone Ishe semataurira wakaita kuti kunzi munhu yaronza asiwe kuna Ishe. Ishe wakati munhu ndinotenda zvikanzi siyai munhu uyu kuna Ishe. Ishe wakati munhu uyu kuna Sabhuku hazviti kuti musiye kuna Sabhuku munosiya kwandiri. Wanapfumbwa wanga waripo pakuda kutaurwa kubvunzwa chete kunzi tarisai mazvipa here kuti topa munhu Ishe chete chete. Iwe unoda kuenda kwaIshe. Ndizvo here. Iwe unoda kuenda kwaIshe. Haudi kuenda kuna baba. Handidzokeri kuna baba. Ishe wacho aripo. Ishe. Rega Ishe wazvipindurire kawaripo. Basa redziri rakaoma. Zvona kuti basa redu remadzishe mukomana uyu tini warume wekucheri akatibuditsa mashoko ake kunana sekuru nemunini kuti inini ndabuditswa nejeri kunzi dzokera kumba. Makatadza kuuya kuzondiita sei kuzonditora ende shuwawo kuti atorwe kwakatogara kutanga kutopika mucheri nenyaya yekuti uyo akaziva kuti ndikanomutora munhu akuda zvinhu zvake hapasisina. Saka kuti ava vamupe chikafu mukuru
watoziva kuti nyaya yangu iri kuporiswa nekwamama haatambiri because mungatipa chikafu mobva mandiuraya kuti nyaya isaitise zvinhu zvangu zvirowe. Saka nyaya yapo ndeyekuti kuti apiwe mapiritsi neavo hazviite. Akuda kugara nasabhuku naishe wake akashaya chibage uya kwandiri akaiwanawo chaawana anounza futi togara zvakanaka. Saka nyaya iripo ndeyekuti anoda kuti jeri ritaure kuti awa hadzisi hama dzako. Rakaunza kwandiri ka ini ndikazopira ruishe saka nditenda angodzoka futi nekuti jeri rakatounza kuti aiwa taakukusira imi mumadzishe munhu wenyu. Nyaya yatikuona ndeyekuti ava ngavadzorere zvinhu zvake ishe munhu takamusiyirwa haana dambudziko anozvishandira muri kumonita here kumwa mapiritsi ake ende sofo zvese haana dambudziko haana dambudziko kana kukliniki anotoenda yega kunotora mapiritsi iwe unotaridza nemadhetsi zvese chinhu chake chese chakanyorwa pasi ipapa. Kana akadyara domasi anonyora kuti ndaridyara ndaisa kapu 5 musi wakati kuti asakangana murimi chaiye zvakanaka. Saka achanga pamwe pandaida kuti taurei pamusoro pababa pane mubvunzo mawabvunzira kuti munozvigashira sei. Baba wanogashirwa kuti waziziwe kuti mwana wavo amumaoko mavo haachisiwi mumaoko mekwaigara asi kuti amumaoko mababa kunyange achigara hake kwaanogara asi wakuziva kuti mwana wangu ndini ndaanayo. Kana pane dambudziko rese renge raitika baba iwanongotaurirwa ende wokasika kurigashira achiziva kuti mwana amumaoko mavo kwaaigara haachisiwi. Ndau iri papa maonero andiri kuita ndeanoti zvechokwadi zvinhu zviripo zvokukombana asi paakudiwa ukama zviri kureva kuti paakuda kuti pafabve kuti pajengeswe ukama neupenyu hwomurume kuti kwaanga ari kwana sekuru hawana chokuita here mukati nokurwara pfungwa kwaakaita ndonauimba ndodadandinotika baba vaifanira kuti vachingofambire mune mwana wavo vainana sekuru taimbovaendesa kuseri kwechuru kuti vamboende dare timboribate nawo kuti rakamira sei. I think ndo zvadaifunga kuti madzishe tichafunga sei izvozvo. Baba zvawauya womboenda kuseri kwechuru kuti rimbozeiwe kuoneka kuti chii chinofanira kuitwa kuti mukomana uyu zvino zvifambe negwara rakanaka. Dzese dzakawa dzisingadzidzwa kubva 1980 ichizvara mwana baba wacho waripo neanzo dzangu dzona baba wangu chaiwo hapana yangu hapana haanoziwana naye ani pfumbwa here pfumbwa alright haana hama yangu yangoziva baba wangu wariyo hanzvadzi dzangu uyo ihanzvadzi yangu mwana mukomana haanayo angoziwana naye. Saka nyaya yekumatare makutaura kuti tiende kumatare zvakanaka ngekuti tiripo tese nyati sani Samiri pane nyaya yataurwa naiye mukomano yekuprison ada kubatsirwa kuti wekuprison wakatova unomusarenda kuna mambo naishe saka kusawapo pano hatisi dambudzikoba wakatomuudza kuna mambo naishe nekuti ndo wanogara nechi newanhu nekuti namunhu achibvunza kuprison ayo tata anondoipindura iwa tingaona kuvakiva ipapo ndikatotaura kuti vakasarirwa kwandiri ndikazodaidza ishende okay ngatiyeke timupfupise endai kuseri kwechuru then modzoka toona tibatsirane but zvinhu zvinofanira kuti zvidi zvidzoro ndo patichazouya tichipedzisa ipapo sori ipapo tiri mudare kwaishe nawe vanhu avo vanga wakatosiyiwa zvachose munhau yematare yamuri kupinda inini matare imomo
nditorimo mumatare. Ava vanhu avo vakatonzi hawachisina chawachafanirwa kutomboita kana ruzivo nezvazvo, nekuti hawatotenderwi mudare nekuipa kwawakaita mukati meupenyu. Vangadai vari wane dare iroro asi havachatotenderwi zvachose nekuti wakasvipa mukati medare. Saka izvozvi zvinhau iripo iyi yakutoda Ishe naSabhuku ndo watoriwa ndima wacho. Ishe vari kutoziva patakanga tari nhau yakanga yapo haisiri yepfuma iyi. Pane nhau iripo yemabhuku aripo nepepa reprison nemabhuku aripo arida kutoshandwa basa, rida kutoshandwa ipapo, kwete yamuri kushanda iyi yakatonzi ngaiturikwe. Vanhu havachazodiwa mudare kana nguva yacho yakwana vakudaidzwa munhau dzavo idzi. Saka nhau yese yamuri kuita ine nhau ine gwara rayo. Ngatisimukei toenda kuna chiremba. Ngatisimukei toenda kuna chiremba tozouya toita nhau dzese dzauri kutaura. Toya tichidziita ndiri kuenda tinoda kusvika pauripo pari kutaura kuti ndopa ndiri kuna chaipo nhasi uno tisvike pa changamire ndaenda kuseri kwechuru nachiremba dendera nemhuri pamberi apo. Imhuri yani ya chiremba chekutanga atanga kubvunza kuti nai musha menyu akambondiura ropa ndiani, mhuri yese yakaramba yakanyarara. Tofunga kubvunza kutatu ndo pazodaira baba kuti mukomana uyu zvikanzi munezvo zvamakambofamba muchitsvaga kana zviizvi kukonzera kudaro nokuti musha menyu ndikuona mune muranda arimo kana kuti uhombwa hurimo. Zvikanzi ndinoziva asi ndemubvunzo wamwe wakagadziriswa sinzi ona chiremba wakambotenderera zvikanzi aona kugadziriswa. Chiremba nepaakaita asi akasiya asina kupedza urombo iwowo. Makatadza kugadzirisa sekudaro uchabatirana namatemu pamberi ano. Gadzisei urombo iwowo upfuure tozobatana neurwere mukomana nekuti hatigoni kutsvaira panze tichisiya mumba mune marara. Saka dare ravo wawirirana naro. Chiremba akati ndikubatsirei, ndoda mombe dzangu 2 nembudzi 4. Dare warawirirana naro wati timbonorangana panze anisipa wazorangana kuzvitsana papi asi wawirirana nedare ravo. wawirirana here nemombe idzo mombe ngani 2. chiremba anotora 1 Ani mawirirana nedare wachiremba uyezve mazowirirana nemuripo wachiremba ndomubvunzo wabvunza nedare. sematsananguriro ayo aitwa upenyu ndizvozvo chokwadi. Asi nhau iripo dambudziko randiinaro inini ndeyekuti handina chandiinacho. Izvezvi mudzimai wangu akashaya, pane gore repashimanje akashaya. Mbatya dzake ndakatodzichengeta dzirimo mumba. Vana tezvara vari kudawo zvavo zvakasara. Asi ndiri kutokundikana kuti zvinhu izvozvo ndipagadzirise ipapo. Ndine vamwe vana vakasara, vana vati vakuenda kuchikoro, izvezvi kune zvikwereti zvekuchikoro. Handisi kutokwanisa saka moita sei dambudziko renyu? Nokuti chiremba ndiye anoda kuti agadzirika dambudziko renyu. Handino mombe 2 here. Saka moita sei? Mumirira matemo ari kutaurwa kuti aite hapana kumira zvakanaka. Moita sei? Aiwa, notenda nyati. Nhau yamuri kutaura iri kunzika, asi taakudzokererazve kechipiri. Ndambotaura kuti vanhu ava kuti ndizouye kunemi kuti nditsvetwe kwamuri mambo nevanhu veprison kana kuna Ishe kana kuna Sabhuku. Vanhu ava vakanga varipo. Dai varivo vari kutouya kotaura nemi kutokumbirawo matare kuda kuzarurwa kuda kuziva. Asi ivo ndo wakanga wanga wakatosunga mabhreki ezvese
ini ndakanzosapumbe munhu kana kuti sanongedze munhu baba mai hama kana shamwari iwe famba wega kwauri kudini kwauri kuenda saka muri kuona ndingori ndega kuda izvi kuuya kwese kwandiri kuita kwese nekufamba kwese avo waruzikana kunzi waripo asi kuti wazvisimudze hawana chawanokwanisa kuita muupenyu hwai nekuti wakatozvitadza ane ndima yese ndini ndiri kutoshanda ndima yese kuda kutogadzirisa zvese nezvauri kuti zviri kutowanetsa zvacho zvinetso zvavo zvacho izvi ndo zvandoda kutogadzirisa inini wacho ndosaka ndiri kuuya kuna Ishe naMambo handina kuti ndaure navo tigadzirise zviri wanetsa kana zviri pandiri hawazvikwanisi nekuti hawana zvavanoziva ende hawana chavainacho saka tikada kuvamanikidza kana tikada tikakatidze tita ungafanika tira kutsvagiridza kana kuda yakafanira yatatora yepfuma iya kuti wepfuma wakwanzi ngawasiyiwe tikada kutsvagiridza kuti pfuma iungane tiri kutorya nguva imwe yatinofanira kunge tiri kutoshanda imwe ndima iri kutaurwa pachena kunzi ngatiende nendima iyi zvese izvizvi zvinokabvirwa ipo papa tiri kuda kuenda ndo pane ndima yese pana Ishe naMambo naSabhuku apa ndo patori nedare rese awa dai wari kutosarenda kwamuri kuti Changamire ndakundikana uyu mwana uyu endesaiwo kuboarding ndo zvirudiwa chete ndakuenda kuboarding inini mapepa angu nematsamba ndinazvo ndira basa kuna Ishe ndo zvandakataura kuti mapepa ari kuda basa chete saka hawazozviziva bawo ndikwakanzvengwa nemazviri zvese nhoro ndeye mapepa awatori nayo ba awari kuzivawo zvawatsanangurwawo papi zvisitori izvo zviri kufambirwa nendima dzemapepa atomberi tatokure nawo saka wanga wakasiyiwa kudaidzwa kuda kuoneswa bedzi kunzi wasaine chete kuti mwana wa Ishe naMambo naSabhuku chete wakasaina ipo papo ndima dzese dzabva dzatobuda pachena zvese zvabva zvatofamba iwo wachanga wachidaidzwa manje wachadaidzwa kunzi nguva yanyu yakwana uyai pano taakufamba nawo saka ngatiwaturike ngatiwadzingi batoturika kuti chautorai isi topinda mundima dzari dzedu toenda kwatiri kuenda Ishe vari kuziva kwatiri kuenda nhoroondo yese wanayo pane zviripo zvitoripo ndima dziripo dziri pachena kwete dzekudiridzira vayo pane ndima dzitori pachena makasiyirwa imasi makahwandirwa futi pamakasiyirwa newakakusiyira yavo wakakuhwandira yavo wana kubudirai pachena chaizvezvo dai wakabudirai pachena izvi mungadai makuchitanga kuziva kuti tiri papi murume wezvaanoedza kutaura ari kuti ava vanhu ka kuti wasumudze nyaya iyi tiende kumatare hawana chavainayo asi ini ndogona kushanda kuti ndibhadhare chirimba matare angu aitisi zvifambe zviiti ndo zvaari kuedza kutaura kuti matare angu ini ndikuda kuita naIshe naSabhuku naMambo ava siyanai navo ava ngawatosarenda iyi kuti ndamwana wamambo ndo pane nyaya ibaba saka imi Ishe moti chii nokuti imi ne mwana mwana agara ndiwo mufanana totoita zvatakachai pezimabhuku akabuda aregera wokudisama nyaya hombe iripo kudaiwa nawo washingirira nepashoma kudzosera munhu zvimwe zvinhu zvawakatora adzokere panzvimbo payo asenze semasenzero aita dzimwe pamwe nedamadziko irori aitozvibatsira ega bcause aitosenza kupinda iwo wacho saka ndawadzoserawo zvishoma one pekutangira pakachangamisa ini ndaida kubvunzawo kuti iwo ava vamwe wacho ivava havanawo here zvavainazvo ivava zvokuti wangabvise zviri kudiwa apa zvibatsire dare ivava nokuti ndowane pfuma yese munhu pamusoro echakana akatora zvinhu zvemukomana wemene iko zvine zvanditorinawo kana chanditori nacho mombe dzakaparadzwawo necovid yakauya ndandatengawo mombe ndashandawo saka iko zvinhu zvanditorinawo kwandaitogara kwacho ndakatobvawo kwino zvatondidzingo kwakochengetwa futi namai pane zvine ndotochengetwawo namai handina kana chandinachoba iko zvinezvi iyo mai iri kutaura uyo wacho wakatora zvinhu amafertilizer kana kuti nditi ndingati inini ndine bhegi 1 nhasi handitori musha wataitoda kuti tirimo wacho hapachina pekuri
Tikazi nhasi unoda 5 bedroom dzirima munda munda wacho hatitori munda ndo kugara mukomana iye ndo munda watingatoti ndo munda tinopisa ndiyo tingorima saka handichazivi kuti nyati ndodini ini ndatopererwa kubereka ndakabereka asi ngoda zvakufana kuti wabereka mhunzuzikaisana nenene saka ndatopererwa nyati handichinaloketa kuguma pandatoitwa vadari oitwa sei ndirako chamadita kamambo chobva zvotaurwa namai kana mukomana nin'ina akatora zvinhu datosacrifice sezvataurwa anopurisa kutoti ngaadzosere awane zvanonge adzoserawo zvimwe kubva kuna nemunin'ina nemukoma zvakakosha ipapo yaane pekutangira kuti achiona kuitawo basa rake sekutora kwamakaita zvese muchitoti zvaparara ndimakatoparadza mutozivi kuti zvese zvakaparara sei pane zvanga zvamutiwo zvese zvibva zvaparara musara musisina chinhu dzanga dzaamhepo saka imimi rwisai kutoti tabva kuno takundobvisa zvakati kuti muti wautochengetwa namai zero rako zviiti pakuti kuti ndakuchengetwa namai kuti unofana kunge uchichengeta mai inini ndiri kuwirana nezvekutaurwa ivhasi iwewe ndinoziwana nditi zvino handisi kuziva kuti uri kuona seuri kutaura nhau iyi semurume were mukuru ari kunyatsotaura kuti iwe uome semai iwe uchinyatsozviziva kuti zvinhu zvedi ndii ndakazvishandisa saka apa uri kuona uri kupa mai raramo yakanaka here kana kuti iwewe pachako unorava kuti munhu wemurume wakaita seizvozvo ubva wagumirwa kuti ndagumirwa kuti nyaya chaiyo chaiga uri kutowedzera 100 pane 10 iwewe uri munhu wemurume enda usazvibate semaitiro uda kuti uite usafungidzira kuti kana ukataura kuna mambo nedare kuti hai nini zvakadai mambo nemhepo idzodzo dzinongotarisana newewe iwewe chitoziva zvekuita kune mabasa akawanda ekuti uwedze dzimwe minzi sezviri kutaurwa uwedze kutseketudza chimwe chaona woisapa then chichidzosera nekuti iko zvino izvi unoti anozvigadzira sei kana iwe chinyatsa kutoziva kuti ndini ndakatora handiti ndini uda kungokubatsira sedare kuti bedzi izvozvezvo usazvitozvipasisa kuti uite seuri kugona hausi kutombogona ba endi zvouchaita izvozvo ukasazvitarisisa uchinzwa mai vachitaura pamberi pamambo kuti changamire ini ndagumirwa usati rugare iwewe uri kuzviziva iwewe ziva zvekuita utsvage zvekuti utseketudze kudare zvinoita saizvozvo chawaona kuti ndadai chaona ndadai zvinoita zvakanaka asi pamusoro pezvo inini imwe pfungwa yangu iri kutaura kuti changamire sungaiwa varume ava wese vari 2 kwete kuti tisungirire wani wavasungirire wese vari 2 waone kuona kuti pane zvimwe zvinhu izvo vari kudzorera izvo wakatora nekuti chakatorwa neuyu chakatorwa neuyu ikoma nemunin'ina waiona zvese zvichitsakatika asi wasina basa nazvo nekuti wachazozvidzora here kana kuti hai igood example yemumusha kuti watozive kuti ndo zvinoitika chinhu chemunhu hachiroiwa aore apa ndisekuru iye hanzvadzi yamai ndo wakatochengeta uyu munin'ina hawazi pamwe chete pawana uyu munin'ina ndiye akatora zvinhu zvamukoma akasengesa zvakandodarozvo yangozikani chikauya mumba meuyu chinogona kusvika futi ungomani meuyu
saka kuti wachitodzivirire ngozi iyoyo watobatiri wari pamwe chete ngatidai tinoda kugadzirisa ngatisagadzirise tichigadzirazve zvinotirwadza nekuti uyu akada kuti sekuru wapinde mukati avo zvaakutopinza sekuru mukatika saka hapana chaari kugadzira ka nekuti ari kutodzosera zvekuru ndimai akatotora zvepamai zvezvaari kupama zvegumi ndambobvunza George ishe Gwasira chibatsira nemuchinda uyo anditi muchiona kuti vakomana waro vazore kwavadzora kwavawana vachidi vachidzoka ichibatsiridzawo isati chibage tichakupai chibage ndikaenda toenda padinenhau kuti ndashaya time kuti ndinokuhe kamba kuti nditore chibage vana ichindikozodziita mani handiti kaitangani nyaya yandandida kutokumbira ndeyekuti mutotibatsirawo kuna chiremba sekutaura kwamboita murume uyu kuti nyaya yangu ifambe naishe namama taure nachiremba amutseketudzirewo anotsvaga iye ataura kuti nini ndozvitsvagira ine anotsvaga anosenza anotsvaga kumbira unoziya tiri ipapo changavirengekumbirawo murungabude henyu asi nauyi ndiri kutaura ndataurazve haisati yapera ndokutondisungirira kwacho kwamurika vanhu vati muda kudzosera pfuma yekuti ndishande basa iri ni basa ramakuda kundidzosera iri ndiri kutonzi ndibude mari ndishande mabhuku aya ndinawo aya ndo andinonzi ndishande kwete kuti ndidzokere pamunda pfuma yamuri kuti idzoke yamurida kuti idzoke imimi rubatsiro rwamuda kuita papfuma iye kuti idzoke ndo rubatsiro rwamufanira kuita pamabhuku aya kwete uruba uru rwamuramba muridzokera handirwoba muramba muri kutotenderedzwa ipopa mundo kutotenderedzwa wacho patoramba ndakaita ndini ndichenda inaishe ndakupa ishe ava ndavaburitsa havana chinwa chatinoti tichingatibatsire padare saka ndaenda kuna ishe inini chibage ndangopuwa ndopa ishe kuti muwane chikafu kusvika pamwaka unoteera handiti enda nimubatsire paishe naye